kukuchingamidzai pano pachirongwa papaivapokare Audiobooks, patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza. Chitsauko 3. Baba namai matichaya ndakavasiya pahwaro hwepasi. Ndakambomira zvangu pamusuwo werifiti ndichiita kunge ndaiva ndashaya chekuita kana kuti ndashaya kwekuenda. Izvozvo ndaimbofunga zvekuti ndimbotanga ndambonwira Coca-Cola inodziya ndisati ndatangana naro basa iri, raiva ranzi mumaoko angu njuu. Paiva nekamwe kabhawa kaive pedyo kari nerimwe divi reBrighton House. Ndakanangamo ndichifunga kuti ndingonotiwo mangwanani kumusikana aitengesa mukabhawa aka, kainzi chisipiti. Musikana uyu ainzi Runyeyo. Mhandara iyi yaiva yakarurama zvaigumbura moyo. Aidada zvaidadisa. Ainyemwerera zvaitekenyedza nyika. Aifamba zvaindizunguza mwoyo. Kuseka kwake kwaisukurudza hana yangu. Kutsinzinyira kwake kwaiva kwerunyeyo. Aivimba neni zvekusagona. Ndaidada naye zveshungu. Zvaiva zvekuhwandira chete. Paitove nerombo rakanaka kuti vadzimai vangu namai vachipeneti vaiva vasingazvizive. Ndakapinda muchisipiti ndazvuva ziso nemhaka yekuti ndaiva ndaona sekunge maiva nemumwe murume ainyemwererana naRunyeyo. Ndakazoona inga nditsano, hanzvadzi yake yainzi Pfuvisi. Murume uyu aiva neshanje nehanzvadzi yake zvekuti dhee. Kazhinji kwazvo pandaimuona achiuya muchisipiti achinyepedzera kuuya kuzoona kuti basa raifamba zvitsvene here. Asi chokwadi chaicho ndechekuti kuuya kwake kwainge kuri kunyangira Runyeyo. Ainge ndiye aida kumuzvarira. Pfuvisi uyu aivewo nechitoro chake chaimaneja chaiva Makare muHarare. Baba vavo vaiva vapfumi, vaine zvitoro zvakawanda kusanganisira chisipiti. Runyeyo ndiye aiona zvapachisipiti. Pandakaona kuti ndipfuvisi aitaura naRunyeyo, ndakabva ndapfundikira shanje dzaiva dzangundivinga dzisina kumboti tichauya muchipfuva menyu vachimedza nemburungwe. Handina kukwazisana naRunyeyo semisi yose nemhaka yekuti Pfuvisi akangongodzveta muchisipiti asisade kubudamo. Ndakatenga Coca-Cola ndokutsvaga pakanyorovera pekugara. Maziso ataikandana naRunyeyo ipapo aitoda muroyi chaiye kuti atitakanure. Kungobuda kwakaita Pfuvisi ndakabva ndasvetukira kukaunda kwaiva naRunyeyo. Ndakambocheuka kuti nditange ndaona kana paiva pasina mumwe munyarikani aiva pedyo. Ndakaona paminyorododo yaiva yakadziva nechekumusuwo pagere varume vaisvika 5. Handina kuita hanya navo uye ndaida kuti vabva vaziva kuti Runyeyo aiva gombo ravaridzi. Kana paiva nemumwe wavo aiva nepfungwa naye, ndaida kuti abva adzima kuti no, sebvunze radirwa chipfuko chemvura. Ndakakotama napamusoro pekaunda, iye Runyeyo achibva arerekawo mutsipa. Ndakamuti heyo, ndakamutsvoda pamuromo, zvandakaita kuti zvinzwikwe kurira sepwere riri kunzvibura minwe yakanamira uchi. Ndakati ndichiti napadama zvepamhidze vahanzvadzi vake, tsano vaye Pfuvisi, vachibva vati tuturu kusvikazve. Musi wandakanzwa hasha dzangu uyo. Iyewo Runyeyo akabva anyepedzera kunge aindiratidza rimwe doro rakanga rangotanga kutengeswa muchisipiti musi wakarewo. Rinonzi chii doro irori?
Ndakabvunza runyeyo, rimwe ziso rangu richinanaira pachiso chapfuvisi. Ndaiva ndichida kuona kuti aiva asingafunge zvekurovera imbwa paguyo here. Kunze kwekuti runyeyo andaiva ndabvunza adaire, ndakapindurwa napfuvisi. Akati, iwe hausi kuona pakanyorwa zita racho pabepa rakanamirwa pabhotoro repapa here? Asi uri bofu. Izwi rapfuvisi raitondidudzira kuti aiva asingade kuti ndimbova mukuwasha wake kana musi mumwe chete zvawo. Ndakatarisa zvangu pabepa raiva rakanamirwa pabhotoro racho. Raiva rakanyorwa kunzi Chita Brandi. Ndakaunganidza zvivindi zvangu ndokuti meso angu kuna pfuvisi. Ndakamuti, rinoita mari bhodya irori. Rinoratidza sedoro rinodhura kwandiri. Kana doro racho nderemberi chairo, imari. Bvunza runyeyo wako waunonyemedzana naye uyo, ndiye anotengesa kwete ini. Kugotsi kwangu ndakanzwa varume 5 vaivopfipfinyika kuseka kunge kwaiva kugere chikwata chenzenza. Ndakatendeuka ndokuvatarisisa chaizvo. Vakabva vanyarara kunge ndaiva ndavati ndinoda kuvarova. Hapana chandakambotaura kwavari. Ndakatendeukazve ndokutarisana napfuvisi ndomuti, mazviita izvenyu changamire nemhinduro yenyu yamandipa. Tsano vakabva vabvamo chinyararire. Ava pamusuo hupfuvisi hwapfuvisi ndipo pahwakabuda nemushanje. Akamira ndokucheuka ava kuti, unofunga kuti handizvizive? Ndiye munhu hutu. Runyeyo akambopedza chinguva akatarisa pamusuo paiva pabuda nehanzvadzi yake kunge aida kuti, ini zvehanzvadzi inochengera kudai mukore una handizvide. Kana iniwo mumwoyo mangu ndaingoti, chokwadi tsano ava vanoshura semombe yanzi yakandira zai. Pfuvisi aenda, chisipiti yakabva yasara yave yangu, zvekuti kana muhomwe chaimo ndainge ndichatoipfekera ikakwana. Ndakanwa imwe Coca-Cola yechipiri yandisina kubvisira mari. Ndichangoipedza ndichibva ndagamwa negirazi remurayiridzo rechita brandi. Yaiva yasanganiswa narunyeyo netwumwe twunwiwa twunodzimba huro kuti nditsanangure. Ndakati doro riatorei ndokuriti pamuromo. Chakatanga kundirova mhino munhuwi wedoro iri waiva mumwe munhuwi waiva wakasiyana namamwe madoro. Munhuwi uyu waikarakata mhino asi pahuro uchipinda zvakati tsepete, zvekuti usati warinwa waitombomedzera mate. Ndakarinwa ndikanzwa pakare handichisiri ini. Ndakanga ndave nemumvuri pamusoro. Chokwadi doro iri raitora zvamazviro kwazvo. Runyeyo akati andidirire rimwe girazi rechipiri, ndichibva ndazunza musoro ndichingozhinya kunge benzi. Kutaura nhema kwakaipa, ndaiva ndonzwa kudhakwa. Chete ndaiva ndisati ndazvikanganwa kana kusaziva zvandiri. Kudhakwa zvangu nechita brandi nemhaka yekuti kwaingove kuti yatsika dope yanwa. Ndakazotaurira runyeyo kuhotera kwataizosangana manheru emusi iwoyo. Ndaive ndoda kubuda kuti ndidzokere zvangu kuhofisi kwangu kuti ndinotangana naro basa iri. Mumwe wavarume 5 vaya akabva andimisa. Ndingambokuona zvishomanana here vachimedza nemburungwe? Ndine kadembo nemi. Murume uyu aiva mutema chaiye. Aiva murefu, aine muiri uzere. Chiso chake chaiva chipami, chichiratidza kuti aidya achiguta. Chandinenge ndakada kusvora paari zvinhu 3. Vhudzi remusoro wake rairatidza kuti raisema pfeturo. Meso ake ainyara kunyatsoti ndwenene kutarisana neangu.
Zvainyemwerera kudaro, ndakabva ndaona kuti meno ake akanga ave nezvizuva chaizvo asina kukweshwa. Bvachiona zvako zvaiva akapfeka mwana wemunhu. Sutu inomusana wegarwe zvayo, dzongobhebha namazeketivhi idzi. Iyo shangu mugumbo, ganda reshato raiva rakazvizarira nemavara aro. Imi vamwe vanhu vane chipo chekudemerwa nembatya zvinoba meso evamwe. Chanetsa chii muzvarwa? Ndakamudaro, asi kana ini ndaiva ndanetseka nawo. Chaindinetsa handi kuti zvandaive ndamirira kutaurirwa nemuzvarwa uyu. Chaindinetsa ndechekuti iye aiziva zita rangu, ini ndaive ndisingamuzive. Kana zvekumbofungira zviya kuti takambosangana musi uya kumujaho wemabhiza. Pane zvimwe zvandinoda kuti mundiitire nechimbi-chimbi Vachimedza nemburungwe. Akanga otaura nekateketeke, achikurumidza, achicheuka-cheuka, kunge aida kuona kunge vamwe vake vaiva vagere paiva abva vaisanzwa zvaaitaura. Akatizve, mari yacho ndinotova nayo pano, zviuru 4 zvamadhora. Ndinobva ndangokupai keshi chaiyo, mukakwanisa kundiitira basa irori vatsikidzi. Akazosara opedzisa zvake kudari, ini ndisisateerere. Zvenyaya dzinotangira mubhawa handiwo masevenzero angu. Handizvide zvangu kubvira kuvhu kusvikira kumuchekechera. Ndakamuti, wadi kuuya kuhofisi kwangu muchinda, muno muBrighton House makare, mu4th floor. Ndinotya kuti munhu wacho angazofanotisa Vachimedza. Munhu wacho wei, ndiani? Uyo murume uyo ari pandanga ndigere apo uyo. Uyo murume uyo akapfeka bhachi dzvuku rine zvipika zvichena uyo. Ndibaba munini vangu ivavo. Unoda kuti ndiite sei nababa munini vako? Muvatevere. Ugondipa zviuru 4 zvamadhora nekungotevera baba munini vako chete here? Ndinoda kutenda masubscribers nemamembers edu. Nemi muri kutenga merchandise. Ndinotenda zvikuru sei nesupport yenyu. For my members, tinosangana pano pachirongwa once a week, members only. Ndatenda. Hongu vatsikidzi, unopenga iwe. Ndakabva ndatanga kufamba, iye ndokumira mberi kwangu. Dai ndisina kumutya, ndingadai ndakamugwina nechibhakera. Mumwoyo mangu ndakazongohwanda nerekuti regai ndizvidzore semunhu mukuru. Chimbomirai Vachimedza, handisati ndapedza. Pane zvimwe zvandinoda kutaura. Ndakamuti, mashoko anopera muzvarwa, chisingapere zviito zvevanhu. Mandigumbukira here Vachimedza? Unonditadzisa kufunga zvakanaka. Chimbomirai ndokutaurire nyaya yacho. Baba munini vangu ivava vanoda kundibvutira upfumi hwangu hwese. Ndakasiyirwa zvitoro zvizhinji nababa vangu pakufa kwavakaita. Ndizvo zvandiri kuda kubvutirwa nababa munini vangu ivava, nekuti vanoti vane mari yavo yavakaisawo mumabhizimisi iwayo, kunyangwe zvavo vaiva vasina kunyorerana pasi nababa vangu kuti ivo vaivewo mubhizimisi. Nhasi baba munini vangu ivava vachaenda kuKaribha kune zvimwe zvitoro zvacho. Pane mumwe munhu wavari kuda kunoona ikoko kuti vamunyengere kuti anoziva mari yakabviswa nababa munini ava vachisiya mubhizimisi. Ndinoda kuziva kuti munhu wavari kuda kunoonana iyeye ndiani. Ndikangomuziva chete zvanaka, ndinoda kuti imi Vachimedza mundiitirawo basa racho irori, kuti ini ndivatevere pachezvangu vanobva vanyumwa, saka ndatsvaga imi. Ndiroro basa racho chete. Mari ndinayo, ndinobva ndakupai kana mapedza basa iri. Munonyatsovatevera zvenyu sokunge munhu ari kufambawo rwendo rwake. Motokari yenyu havaizive, saka havanganyumwe.
vakabva kuno kuHarare kuseni kuno kuKariba vanotosvika zuva raenda chaizvo. Kure chaizvo munongokuziva kana imi. Pavanenge vari chaipo kuKariba ikoko ndinotopaziva. Ndinokurondedzerai mafambiro amuchaita. Kana wamuziva munhu iyeye ari kuda kuonekwa nababa munini vako, unoda kuti iwo ugozoita sei naye munhu iyeye? Unoda kumukuvadza here? Minduro yandakapiwa nemuzvarwa uyu yakabva yandiratidza kuti ndaikurukura nemunhu aivavarira zvimwe zvisiri zvaive munyaya yaive mudariro. Akati kwandiri, kana ndamuziva munhu iyeye ndinoda kubva ndamusungisa nemapurisa asati afurirana nababa munini vangu. Mapurisa atadza kuita basa racho here? KuKariba hakuna mapurisa here? Mapurisa vanogona kuramba vachimedza nemhaka yekuti apa pasati pave nemhaka. Vanondibvunza kuti nemhaka yei ndichida kuti baba munini vangu vasungwe. Ndiko kusaka ndasarudza imi vandinoziva kuti ndimi nyanzvi mubasa iri. Mubasa rawareva iri muzvarwa, mapurisa chete ndiwo nyanzvi kudarika ini kana iwe. Vachimedza, akakutaurira zita rangu ndiani? Akatanga aseka zvake. Asi Vachimedza purizi, munoti imi munhu ane mukurumbira semi kudai mungashayikwe here? Kana pwere chaidzo 1 dzinoskuroimba rwiyo rwokuti kuna tsikidzi. Mukurumbira wangu handidi kuti unyangarike nekutadzisa ugari hwevanhu vasina mhaka vandinongonzi nditevere nevamwe vanhu vanofarira kutuma vamwe mabasa ivo vasati vagutsikana nezvavanoda kuona kana kuziva. Vachimedza, iwe unonzi ani nhaiwe muzvarwa? Ndinonzi Godfrey Chamuka. Wazviita zvako Godfrey Chamuka. Basa rawareva ndarinzwa. Ibasa rakareruka uye muripo wacho wakanaka zvikuru. Chete panguva ino ini handingagoni kukuitira basa iri nemhaka yokuti ndakamanikidzika. Tsvaga mumwe angakubatsire. Imi Vachimedza ndimi chete makakodzera kuita basa iri. Handidi kuti vamwe vasingazive zvavanoita vandikanganisire. Usandinyengetedze, usandimanikidze, handidi. Kuita kwenyu kwakaipa Vachimedza. Magariro angu, mune chokwadi here? Handina kumudaira. Dai ndakada ndingadai ndakamusvipira kumeso. Ukari hwechita brandi wakanga hoda kundituma kupfinina. Ndakati maoko angu mudzihomwe dzangu pfi, ndokubva ndoridza kamuridzo kerwakanyorovera ndobuda muchisipiti. Zvimwe ndakanga ndongoitira kuti runyeyo azvione kuti ndakaoma. Ndichangosvika pamusuwo mukuru wemahofisi angu, meso angu akabva abatwa nekapepa kaiva kakanamirwa padivi. Ndakasvika pedyo ndokutanga kuverenga zvaiva zvakanyorwapo. Paiva pakanyorwa kunzi, ndine urombo kukuzivisai kuti mahofisi ano anenge asingasevenzi kwemwedzi mina kutanga nhasi. Basa rinozotanga mushure menguva iyi kana zvikwereti zvaita kuti basa rimire zvapedza kuripwa. Ndatenda, wenyu muranda, Zeti Chimedza neMburungwe. Ndakamboda zvangu kuseka ndapedza kuverenga. Nguva yandaiva ndauya mubasa rungwanani, kapepa aka kaiva kasipo. Ndakaona kuti kaiva kanamirwa pakati penguva yandaiva ndaburitsa baba namai matichaya nepandaiva ndazombonomira muchisipiti. Ndakakwachura kapepa kaya ndokunyatsokapeta ndokukaisa muhomwe mangu. Handina zvangu kuti ndimboita kapfungwa kekuti nditi kumapurisa, yekuno varume we, ndashereketerwa pamunda. Munhu aive aita izvi ndaiva ndatomufungira kare. Munhu uyu ndiye aiva aponda Tabet, kana kuti aiva atumwa nemhondi yaTabet. Zvese izvi aizviita nemhaka yekuti
aisada kuti ndienderere mberi nekufeya nyaya iyi. Pandakapinda muhofisi, ndakambomira kugotsi kwaLiza paiva agere pachigaro ari shishi pabasa. Ndakapedza chinguva ndakayeva zvaaita, asi zvaiva zvisiri mundangariro. Ndakanga ndiri basa kufunga zvakaomarara. Kana iye Liza haana kundionawo. Ndakazobvapo ndiye wedere ndopfuura ndopinda muhofisi mangu. Ndakasvikoti pachigaro changu tende ziva. Chakanga chongonzwika kutaura kwendangariro yangu chete. Kane pane pandakatungidza fodya, ndakatozonzwa kunhuhwa kweganda rangu yandipisa. Yaiva yaperera pakati pemimwe, pasina amboikweva kana kadobi. Hazvina kunyanya kundirwadza nemhaka yokuti mwoyo wangu waiva wati bengenu. Sekuru vangu, svikiro rendangariro, vakambenge vandigara mapendekete, vakazenge vandisiya zvino. Chizukuru chavo ndakanga ndonyemwerera ndega zvangu. Muzvarwa uya wekunyepedzera kundipa basa muchisipiti, ndakazenge ndamuyeuka zvino. Muchinda uyu ndaiva ndambomuposha motokari yangu masvondo mana aiva adarika uri musi wesvondo. Zvaiva zvaitika sekudai izvi. Musi wesvondo wandinoreva uyu, taiva tiri pamabiko pamba peshamwari yangu iyanya kundipa bhuku riya remotokari randakazowana musi uya rapfekerwa katsamba kekundivhundutsira kaye. Pamabiko apa paiva pauya vayeni vaidarika 30. Vaiva vauya nemotokari dzavo vaidarika 20. Mabiko aiva atangisa rungwanani chairwo, tichinwa doro nekugochera nyama, tudobi tuchimwetwa nekusukurudzwa nedzimvura nyoro. Ave masikati, ronodai izvi panongonya. Ndipo pandakaona mumwe mukadzi andisina kuwanira nguva yekutarisisa nekuda kwavadzimai vangu amai vachipeneti vandaiva ndigere navo pedyo pamabiko apa. Mukadzi andinoreva uyu aiva akatembedzanwa nevamwe varume 2, achiratidza kuti aiva akakorewa zvekufa. Muswe nendangariro zvese. Vazhinji vaiva pamabiko apa vaiva vongoti mukadzi uyu aendeswe kumba kwake anorara. Hameno rimwewo izwi randakazonzwa roti, munhu wanursing sister anokorewa zvakadai. Handina kuzomirira kuteerera zvimwe zvakataurwa neizwi iri, nekuda kwekuti ndakanga ndobatsira dzimwe nzenza kuseka. Chaisekwa chaiva chakati dzvikiti, paiva pasina. Ndipo pandakazoona muzvarwa uyu nyakundipa basa uyu. Akananga pandaiva chaipo aine chichemo chekuti ndimuyamure nemotokari kuti aendese vahanzvadzi vake vaiva vararadza kumba. Iye akandipa chikonzero chekuti motikari yake yaiva yaramba kumuka. Ndakanyara kurambira nemotokari yangu. Vazhinji vaiva pamabiko apa vaiva vongondidzokora kunge vaida kuona kuti ndingarambe nerugaba rwangu here. Ndakaitawo zvechirume chaizvo musi uyu. Zvandinochiita kana ndichinge ndakumbirwa motokari zvekuti ndotanga ndanzwa kuna amai vachipeneti, musi iwoyo handina kuzviita. Ndakangopa muzvarwa uyu kidze motokari, ndichinyemwerera ndichimuratidza kuti ndaimupa nemwoyo wangu wese. Akaendesa hanzvadzi yake zvitsvene-tsvene achibva adzoka nemotokari yangu yakanaka. Akazoitawo zvakanaka paakadzoka pacho kukanganwa pakiti yemachipisi mumotokari. Pabepa racho raiva rakanyorwa namavara mashora kunzi Goni Restaurant. Ndakamutenda
kuti aiva adzoka nemotokari yangu asina kuibonderesa ndichibva ndamutambidza pakiti yemachipisi ake. Takazoenderera mberi namabiko, vanhu vese vachifara, kunwa nevamwe vakanga voimba kuti tocheka nyama noreza, sadza tichidya norivha, sochisi tichitopora netsono. Zvekucheka nyama noreza waiva mumwe mutauro wakanga wagara vanhu muzvipfuva zvavo mazuva iwayo. Pakazopararwa mutambo, zvese zviya zvekuti ndakambenge ndapa mumwe munhu motokari yangu ndaiva ndatozvikanganwa kare kare. Kana iye munhu wacho ndaiva ndatomukanganwa. Ndiko kusaka ndaiva ndisina kukurumidza kuyeuka muchinda uyu wekundinyepedzera kuda kundipa basa muchisipiti. Izvi ndizvo zvakanga zvoita champidigori mundangariro yangu pari zvino. Ndakanga ndoona sekunge mhondi yaTabet yakanga yasevenzesa munhu mumwe chete pandiri kanokwana kaviri. Kekutanga, musi wemabiko kwaingova kuvavarira kufungira, asi ndaiva ndisina chokwadi nazvo, kunyangwe ndaizvimanikidza kuti nditi ndizvo. Kechipiri, muchisipiti, muzvarwa uyu onyepedzera kundipa basa. Ndaiona sokunge vaiva votorima neruboshwe, asi zvekuti ndivati nhasi pano ndaiva ndisina. Kana kaizvako, yakanga ichiri nhumbu chete, yemunhu inozivikanwa kunzi inozvarwa mwana chete, asi yendangariro pamwe inopotsa. Vanhu ava vaiva vasiri pwere chete kana kuti vanagudza dungwe zvavo mubasa iri. Ndaitofanira kuchamawo chaizvo. Ndakabva ndasimudza runhare ndokudeedza chisipiti. Pandaiva ndakamirira kudeerwa, ndaifunga nezvapfuvisi. Nguva yaiva ambobuda muchisipiti achizodzoka, aiva agumira papi. Hapana zvaaiziva nezvekapepa kandaiva ndawana kakanamirwa pahofisi pangu here. Ndakakanganwa nezvapfuvisi, runhare rwadayirwa. Runyeyo paakangonzwa kuti ndini akafara zvekuti kana ini ndakanzwa runhare kudederera. Ndokuitireiko mudiwa? Ndotuma munhu akuigire bhotoro rechita brandi here? Ndiye runyeyo uyo. Ndakati, chita brandi unozondigadzirira mumwe musi. Iye zvino ndinoda kuti umbonditira kabasa kaduku duku. Kei, ndinoda kuti utarise munhu uye anga achinyepedzera kundipa basa kana achirimo. Upi iyeye? Uri kureva murume uya anga achitaura newe nguva dziya here? Uya asingakame musoro uya? Ndiyeye chaiye. Achirimo, anga achida kukupa basa rei? Rekuti ndikurambe. Anopenga zvekuti mhotsi. Chinzwa runyeyo. Kana ava kubuda imomo, ndinoda kuti utore nhamba dzemotokari yaanopinda oenda. Izvozvo chete here? Chete. Zvakanaka. Ndakabva ndakwidibira runhare ndosimuka. Ndangariro yangu yakanga yave kuna baba namai matichaya. Pane zvimwe zvinhu zvandakanga ndoda kwavari nechimbi-chimbi. Kero yekumba kwavo nenhamba dzerunhare vaiva vandisira. Ndakatanga nekuvaridzira runhare ndikabva ndarwopotsera pakare pasina andidayira. Ndakabata-bata homwe dzangu ndikabva ndanzwa kii dzezengwete rangu ndichiinadzo. Ndakanga ndotobuda muhofisi pandakazorangarira kuti garazviya motokari ndaiva ndasiya ndaisendeka mumugwagwa yapera peturo. Ipapo ndakabva ndarangarira imwe motokari yandaiva ndasiya kugaraji kuti iongororwe navana mazvikokota. Motokari iyoyo ndaiva ndakaisirwa navatezvara vangu chaivo, hanzvadzi yemudzimai wangu, amai vachipeneti. Vainzi vamasakasa vatezvara vangu ava.
vaiva vandisiyira motokari yavo kuti ndisare ndichiisevenzesa kuitira kuti isaite ngura nekuora simbi yakangoti zvayo mvomvoma kugara. Ivo vatezvara vangu vamasakasa vaiva vaendeswa mhiri kwamakungwa nekambani yavaisevenzera kuti vanopedza mwedzi mipfumbamwe variko vachidzidzira zvebasa ravo. Ndakadzokera muhofisi ndokunoridza runhare kugaraji kwaiva nemotokari iyi. Ndakadayirwa nemumwe murume ainge aida izwi rake kudarika zvimwe zvinhu zvese pasi pano. Ndakataura naye ndichimunyevera kuti ndaiva ndoda motokari yangu kudarika iye neizwi rake zvese. Akakurumidza kundiyambira kuti ndisanakirwe nekutaura nerunhare. Izwi rake iye rakanga rotonyanya kudada nerunhare kudarika kudada kwaainge akaita dai aindiona nemeso nezvaiva zvaita chiso changu. Ndakabva ndamubvunza pakare ipapo, kwete zvekumboti mangwana zviya. Wati chii? Munoda kuti tikupei motikari ngani nhaiva Chimedza? Imwe chete yandakakusirai kuti mugadzire. Makapedza kuiongorora here? Tapedza hongu. Hamukwanise kuti mutume munhu kuti auye nayo here kuno kuhofisi kwangu? Iye zvino handina chekuuyisa, saka ndichida kuti mutume munhu auye nayo. Zvandiri kukubvunzai hamusi kunzwa here vaChimedza? Munoda kuti garaji rino rikupei motikari mbiri, imi makauya neimwe chete? Munhu wamakatuma nezuro kuti azotora motokari yenyu haana kusvika nayo here? Unopenga here iwe? Munhu andakatuma upi iyeye? Munun'una wenyu. Munun'una wangu upi? Vanun'una vangu unovaziva here? Handivazive, asi munhu akatora motokari yenyu akatitaurira kuti munun'una wenyu uye kuti aiva atumwa nemi. Hataigona kumunyima nemhaka yekuti imi vaChimedza nemburungwe muri kasitoma yedu yamakore, uye pamwe pamunoti mukasiya motokari yenyu pano munotuma mumwe munhu kuti azokutorerai. Hapana zvimwe zvatakambofunga kuti zvingasava zviri mumutsetse. Musoro wangu wakanga wotenderera. Ndakati, makamupa here motokari yangu munhu iyeye? Handiti ndizvo zvandiri kutaura here vaChimedza? Takamupa hongu. Taigomunyima sei imi mamutuma? Munhu iyeye akaita sei chimiro chake? Ndini ndakamupa motokari yacho, saka ndichiri kumuyeuka. Murefu, mutete, mushava, ane baravara. Nechii zvekare? Ndizvozvo zvoga zvandichiri kurangarira. Aitaura mutauro werudzii? Wamunotaura? Akati ari kuenda kupi? Aibvepi? Akati aibva kumba kwenyu, ndiko kwaakati aidzokerazve. Kana pane kumwe kwaakazoenda nako, zvakanga zvisisiri mumaoko edu. Wati wakamupa here motokari iyoyo zvechokwadi chokwadi? Akangoridza tsamwa achibva anyarara. Zvakanditsamwisa ndichibva ndambomudira mweya. Iwe, handisi mwana wako unoridzira tsamwa wazvinzwa. Pindura mubvunzo wangu. Ndati wakamupa here motokari iyoyo zvechokwadi? Ndine rimwe basa vaChimedza. Mungambondiregerera here ndimboona zverimwe basa? Iwe, rega kundirutsira uchidaro uchiona kuti makabisa motokari yangu. Ndinoda kuti mumhangare kumapurisa kuti makabisa motokari yangu. Ikatsakatika, ndinoda imwe itsva. Makaita sei imi munobirwa masikati machena kudaro? Zvakanaka vaChimedza. Akabva kuidibira runhare achiridza nyai zvandakanzwa. Apa paiva pasisina chakanaka apa. Vanhu ava vakanga vandikurumidzira chaizvo. Kurova vakandidzipa zvekutadza kuridza mhere. Ndaitofanira kukurumidza chaizvo kuti ndivabate panorwadza kuti vandipfunhure ndiwane mafemero. Baba namai matichaya chete
ndivo vaitofanira kundiyamura pakadai. Zvaitokosha kuti ndivaone nechimbi-chimbi. Tsoka ndidzo dzaiva dzondidzorera shure. Motokari yangu ini yaiva isina petoro. Muhofisi mangu maiva musina garani kuti ndaikwanisa kunotora petoro. Kwandaiva ndasiya motokari iyi kwaiva kure nembombi yamafuta, zvekuti kana kusunda zvaiva zvisingaite. Motokari yandaiva ndovimba nayo yandaiva ndasiya kugaraji vaiva vaiba. Zvaingoratidza kuti vanhu vandaiva ndovhima ava ndivo vaiva vondiitira mashura nezviratidzo. Kuzoyera mangwana ndaifanira kunomhan'ara kumapurisa pamusana pemotokari iyi yaiva yabiwa. Asi zvaiva zvisingagoni kuti nditange ndaenda kumapurisa ndisati ndaona baba naamai matichaya. Ndaiziva kuti kumapurisa ndaizonotora imwe nguva ndiriko. Saka ndakasarudza kuti nditange ndaona baba naamai matichaya. Ndobvako ndipo pandaizoenda nekumapurisa ndonomhan'ara. Ndakasimudza runhare ndokutenderedza nhamba yandaiziva nemusoro. Vanhu vanorota zvekutakura vanhu chete-chete ndevedzitekisi ava. Akandidaira paamai guru Tamare Taxis akangoti, tohunza tekisi papi, mufunge kana kumbonditi mangwanani. Ndakamuti paBrighton House mu4th floor, iye achibva amboseka. Ndakati ndononga bhegi rangu ndoda kuburuka kunomirira tekisi runhare ruchibva rwatanga jikinya. Ndakachengetedza tsamwa dzakanga dzazara mumatadza angu ndokumbotanga ndanhonga runhare rwuya. Ndakatanga ndaridza dzainge dzichatobora maburi 5 parunhare ndisati ndati, ndiwe ani, unodei? Ndina amai vachipeneti. Imi chokwadi, gugudzai chirongo musati magurirapo demo. Ndakamboramba ndinyerere. Ndongotsokoresa meso. Ndakanga ndonyara kunge ndichatodimuka chaizvo kuti pipfu. Ko, hamudaire here baba vachipeneti? Muchiripo here pafoni? Amuri kuridzira tsamwa kudaro ndiani? Chishavi changu chevakachenjera vasina nhamo chakabva chanditi mbumu. Ndakanyatsogadzikana ndokuti, mava kuchemberai mamai vachipeneti. Ndakuonai, hamuchanzwa. Ndizvo zvakaita tsamwa here izvozvo? Koinga ndiri kutofara chaizvo kuti mandiridzira runhare. Asi hamudi kuti ndipote ndichikutsvodai nemurunhare here? Asi baba vachipeneti munoshereketa fani. Munoti tichazvigona nekuchembera kwedu uku here? Vakabva vambonyarara vachibva vazoti, ndanga ndoti zvimwe harawa yangu yagonditsamwira sei? Ndichitsamwirei zvangu amai vachipeneti? Ko muchauya kuno kudhorobha here? Ndatobvako kare. Ndanga ndaenda ndichida kutora mbatya dzenyu dzanga dziri kudry cleaner. Handina kumbenge ndichiziva kuti makadzitora. Makadzitora rini? Idzodzi mbatya dzenyu? Kudii kwadzo? Zvamakatodzitora kudry cleaner makadziisepi? Kunokumba ndatarisa handina kudziona wani. Dziri ikoko here? Muri kuti kudii imame vachipeneti? Ndati mbatya dzenyu dzandanga ndapfuura ndichitarisa padry cleaner ndanzwa kuti madzitora nezuro. Handina kumbotora mbatya ini. Ko Laiza haana here? Laiza akaswera muhofisi zuva rese ranezuro amai vachipeneti. Haana kumbobuda muno. Zvino dzatorwa nani? Ndakangoerekanawo ndoti, zvino dzatorwa nani? Kunge ndaizvibvunza. Munobvunza ini sei? Ini ndakutaurirai kuti zvanzi ndimi makadzitora. Adaro kuti ndakadzitora ndiani? Vepadry cleaner pacho? Vanopenga. Ndaigodzitora sei ini ndisina marisiti acho? Marisiti embatya ari kumba ikoko. Vati makasvika muchiti makarasa marisiti. Muchibva manyoreswa kadhi ravanosevenzesa kana muridzi wembatya arasa risiti.
Mamboriona here kadhi racho amai vachipeneti rakanyorwa kunzi ani? Handina kuzomboita shungu yekuda kuriona nekuti ndangoti kuti zvechokwadi makatora hembe dzenyu. Munhu wacho akatora hembe anonzi akaita sei? Handina kuzombobvunza. Ko ingawani ndati handina kuzomboita shungu yekubvunza zvakawanda nekuda kwekuti ndakangofungira kuti zvechokwadi ndimi makadzitora. Zvakanaka yamai vachipeneti, maita zvakanaka kukurumidza kundizivisa. Musandisire zvenyu kudya maoro. Ndine basa rakandiwandira chaizvo. Ndagara ndisingasiyewo. Musi wamunouya nguva iripo, munombosvikotanga kubaya munya wanezuro. Newamarimwe zuro musati madya rinopisa. Ndizvozvo ndapedza nemi. Ndakakwidibirawo runhare ndogunun'una. Ndichangorugadzika kudai rwuchibva rwadzokazve. Ndakarwusimudza ndodaira nenzira kwayo ndichiti zvimwe ndamai vachipeneti vandaiva ndafungira kuti zvimwe vaiva vafembera zvaiva mundangariro mangu. Ndakarohwa nehana pandakazonzwa izwi rodoma, amai guru Tamari Texas. Chete raiva rasiyana neriya randaimbove ndataura naro pakutanga ndichidedza tekisi. Tekisi yauya kare kare, imire pamareva paya. Kana musisaide taurai ndiendese kumwe. Ndakarohwa nehana ndisati ndati, akuudza nhamba dzefoni yangu ndiani? Iwe munhu iwewe paamai guru Tamari Texas. Dziri mubhuku. Watarisa semubhuku singazive zita rangu. Pandatanga kukurovera runhare ndambokudza zita rangu here? Ndaziva neizwi renyu vachimedza. Unondizivira kupi? Zvine munyu ndizvo zvinei mudhara. Chiburuka apo tekisi yakangomira. Ndakarovera runhare pakare ndatsamwa. Munhu uyu aitoda kutamba nini zvake. Ndakasimudza runhare zvekare ndokutenderedza nhamba dzekwaamai guru Tamari Texas. Ndoda kutaura nemukuru wepo pamusana pekubatwa kwandaiva ndaitwa neizwi remufoni iri. Ndakashamisika kunzwa kwakangoti zii. Kana dare chairo raiva risingambonzwikako rekuratidza kuti nhare yaisvika. Ndakaimonazve nokugaringiro redzinhare. Vakandiudza kuti nhare dzese dzaienda pamai guru Tamari Texas dzaiva dzambomira kushanda mumaminitsi 5 aiva apfuura. Mheno zvaiva zvadhinguka kwakare ikoko. Izvi zvakamboda kunditi netsei. Pakarepo ndakabva ndaziva kuti mheno mumwe munhu aiva anditeya panhare yangu. Munhu uyu aiva andiridzira nhare achiti tekisi yaiva yandimirira ndiye aiva anditeya. Munhu wakare iyeyu aiva makare muBrighton House, muhwaro dzepasi kana kuti dzepadenga pamahofisi angu. Kuti ndiedze kumutsvaga paive chaipo, ndakaona kuti kungangova kurasa nguva. Chandaifanira kutsvaga michina kana waya dzacho zvaiva zvakateeswa zvaiva muhofisi mangu. Ndaitofanira kuzviita pakare nekuchimbidzika ndisingarase nguva. Mabasa chete ndiwo aiva andiwandira panguva imwe chete. Ndaida kunoona baba naamai matichaya nekuchimbidzika. Zvakanga zvisisaite kuti ndivaridzire runhare zvekare nemhaka yekuti ndakanga ndotya kuti zvese zvandaizovabvunza kana kuvataurira zvaibva zvangonzwika nemumwe munhu aiva akamirira izvozvo aiva makare muBrighton House. Kumapurisa kwaida kuendwa zvekare kunomhan'ara kubiwa kwemotokari nembatya dzangu kudry cleaner. Iko kudry cleaner kwacho kwaidiwazve kuti kuendwe kunobvunzisisa. Zvaive zvisisaita zvakare kuti ndivarovere nhare. Ndakabva ndatuma Liza kuti aende kudry cleaner uku
kuti anobvunzisisa zvizere maererano nemunhu aiva atora mbatya dzangu kudry cleaner. Kumapurisa ndaizoenda ndega mwene. Ndakasara muhofisi ndichida kumbotsvaga paiva newaya dzaiva dzakateeswa. Ndaida kuti kana ndapedza izvozvo ndobva ndaburuka kuenda muchisipiti. Ndaida kuzonoona kana Runyeyo aiva aita basa randaiva ndamutuma nekuzomukwereta motokari yake kuti ndiwane chekuendesa kwavamatichaya. Pfungwa yekuenda netekisi ndakanga ndoizengurira nemhaka yekuti muvengi wangu akangoziva kuti ndaida kufamba netekisi. Zvaibva zvamuitira nyore kuti andironde kana aida zvake. Liza achangobuda kuenda kudry cleaner ndakabva ndatanga kugwedeburana nezvinhu ndichitsvaga. Mahofisi ese ndakaaonesa nhamo. Dai ndaiva ndakabata mutsvairo mune rumwe ruoko. Chokwadi maigona kupedza kana mimwe mwedzi 4 makangochena musati moda kutsvairwa. Hapana chandakaona chakandibata meso pandaibadarika kudaro. Ndakazoti ndoringa mudenga, uyezve musi iwoyo ndo wandakatanga kucherechedza kuti mudenga mehofisi yaLiza maiva makapendwa nependi chena. Mudenga mehofisi yangu nemamwe mahofisi maiva makapendwa nependi shora yaiva yakanoda kuti svorei. Kwemakore 12 ndaiva ndashandira mahofisi aya, asi handina kumbenge ndamboona kuti mudenga mawo maiva neruvara rwerudzii. Muhofisi mangu chaimo ndimo mandakamuwanira muroyi andaibadarika kutsvaga nemeso matsvuku. Aiva akarembera akadongerera pachigaro changu chaipo achimbeya kunge zana remumveva richiri pana amai varo. Muroyi uyu aiva chisembure chinononga mazwi. Chaiva chakahwandisa nedengu raidzamatira rambi raigara rakadzokora patafura pangu. Kungochiona kwandakaita ndakabva ndakurumidza kumedza kutsenga ndichada. Ndakamhanyira mune imwe hofisi yaiva padivi ndokuya ndakabatira banga rainyetura kunge reza. Ndakasvetukira patafura kunge paiva neainditanda mumashure. Ndakanyatsoti chisembura chiya muruoko rwangu rweruboshwe sumbata. Rwerudyi ndokunyatsoti banga riya dzvi. Ndakamboyedza kutanga ndaita zvekukakata tambo yechisembura ndikaona zvisingabviri. Ndakasimudza banga riya ndokunyatsoti patambo iya nesimba rangu rese vhi. Imi zvamunoona mai, kusaziva zvimwe zvinhu pane imwe nguva kunoparira. Getsi harizi rekutambwa naro. Hazvisi zviya zvekuti waguta kana zvipatapata zvarabika woti ungamirisane naro. Chiregai muone zvakazondiitikira. Ndatenda nekuteerera kwenyu.